Ini tine testimony nakaitirwa nenasi kuti ndive zvandava pano. Kuti ndive zvandava pano nasi zvakabva kunasi. Nokuti vakandiona pandakakuwara vakati zvapera. Nekuti musoro wangu wega ndiwo wainge uchikwanisa kudai. Asi vekambani yangu vakauya vochoti munhu uyu ndiwe nasa because ndangachikontributa kunasa. Ndakavhurirwa club number ndochobva ndatanga kunasa nobva yatanga kuya kuchipatara. So ndiona ikati wava munhu wedu. Zvadaro vakanditora ndakakuvarira kuchiredzi. Vakanditora vakaenda neni. Vakati iwewe hausurapirwi masvingo because tirikuratidza kuona kuti spine. Nekuti magumbo ako haasi kutamba. Zvadaro ndakahayirwa ambulance. Vachoti haukwanisi hatina imwe mota yatinoda kuti uende nayo. Because unofanira kuenda nemota iambulance yokuti unofamba uchiongororwa. Kwakauya maambulance mairi. Kwakauya mas. Kwochouya embrace. Inini ndochoti mwoyo wangu wafunga kuti ndiende neembrace. Vakauya vakanditora shuga zvese vakanditesta. Vakaenda neni kuparirenyato. Nasa ndiri paparirenyato dokita vainasa akauya. Sister Chikari vakauya vakandiona. Vakati iwewe waitoa uri kuda kuita operation. Kwozi nhare yatova CT scan. Tichada kutengera marods and screws. Vanhu vamwari ndovanga patanga kuoma upenyu. Chemist anga akuramba mabhondi. Paidiwa 1.2 marods and screws andaka operator kuti ndiswe kumusana. Mari yemuchipatara imomo ini ndaida kuti ndirarame ndakasunga koseti. Koseti racho 800. Mari idzodzo ndichagondotsidana bhozi. Inguva yacho aingova maUS. Aingodaidzirwa. Ndine masocks andakapfekedzwa. Ndaiva paralyzed kubva umu kuenda kuzasi. Koseti masocks acho aita 700 and something UAS. Asinasa yakakwanisa kundiitira zvese izvozvo. Ndakaoparetwa. Ndapedza kuoparetwa vakandiudza kuti tine nzvimbo yauchanorarama tichikudzidzisa upenyu. Nekuti kukuvara kwawaita hakusi kupera kweupenyu asi watotanga upenyu hwako. Unofanira kugara.